Dinere kweziyani Jehova ndiri mutumwa anotumwa nani naJeso Johani maranga asatafa na Johani masoa asatafa wakati achisara chikunamira cheche pozo ndiani VAAPOSTORA baka vaiuya kugoma tikatola mata asi chakataka kwatuma mukuru nomukadzi wake kuti ndai munobhabhatidza Mwazha handizve nomukadzi wake nomwanakomana wake mukuru kuti basa rikwanire mavari raMwari kuti havana kubhabhatidzwa muchiposo vakabhabhatidzwa muRoma nomuMethodist nomuSalvation Army handizve ndobva ataenda anombodza kumwana mukuru ari parushoko namai Mwazha zvakaitika zvakadaizvi mubhabhatidzi ari kutaurwa kwamarango anonzi Chiminya muRozi aimirira umambo hwevaRozi. Saka mukadzi wake akaita mimba ikatadza kubarwa kwe10 months ndobva aenda kunoteurirwa kuvaprofiti vekwaJohani Maranga ndobva uzoti aiwa chiripo ndechekuti kune munhu waMwari ari paChirasauta. Paita nyerezi huru yataona ichiputsikira paChirasauta, pagombo reChirasauta. Munhu uyu ndiMwazha. Ukana mubhabhatidza iye manje achateurira mukadzi wako ubva abatsirwa. Saka ni Saka mudhuru uya akazoya nemukadzi wake uya aine mimba yanga ine 10 months isina kuzvarwa. Saka tazoenda kuJorodhani namudzidzisi naamai tabhabhatidzwa mudzidzisi ndovakazoteurira mukadzi uya uya ndobva atobva paJorodhani mimba yaakurwadza ndobva aenda pagundo ndobva azobatsirwa mwana womukomana. Kudzai Jehovha. Ngoni Mwazha wepurazi rekumarira zuva uya zvikana mudzidzisi mwana wangu wandinodisa. Ndokubva vandibata ruoko rwangu rwerudyi ndobva vakutanga kuimba vanomutenda havanganyadzisi. Ini ndakanga ndakapfugama pavari ndobva vatanga kukwizira ruoko rwangu rwerudyi vachikwizira. Saka kukwizira kwavaita mune zvinhu zvaipinda mupfinga mangu. Pavakatanga kundikwizira ndingangoti zvangu zvazvakabvumira. Zvakazobva ipapa zvichidini zvichikwira kuzadza urese kusvika. Ndopavakandibata pamusoro vakati mwanangu enda undibatsire basa. Mitumba yangu ngaiuye ndobva ndauya yauya. Mudzidzisi kwakunoropafadza vakandichienda undibatsire basa. Zvino ndinodzokera pane zvakaitika gore ra 1984. Sorry vakuru ndakutora nguva yenyu. 1984 ndakabva kumusangano kukocha kwamarango rusu remuvhuro. Ndasvika pamba pangu pamupeza panonzi paChimangwe masikati. Inzwi raJehovha rakanditi aiwa usadye chigeza uende kumasowe. Ndakageza ndikaenda kukachimoka chikomo karipo ndobva ndanoswera ndirimo manheru ndakanga ndakaisa moto wangu. Saka ni ndakotsira kuma10 paine zvimoto zvaivapo. Mutumwa wacho akauya akandibata pabendekete pangu apa akandimutsa akati ndaya ndiri muvhangeri kwamarange muvhangeri Edward Ngoni Mwazha ndobva ndati 10 ndobva aenda pamberi pangu apa ndobva ndasvinura ndobva atanga kulekchira zvandisingakutauriri zvemabhazuva. Asi akazonditaurira achiti panzi right uri kuona here mudzidzisi Pauro Mwazha weAfrica. Ndikati hongu kwanzi tariraoni
vachakura vagotanga kuita stuping, kubhenda. Pavachatanga kubhenda vachifamba vakubhenda, ona varume avo vari kuzomuka nevamwe vana vemukuru vaParamount VAAPOSTORA vachamuka vachiteerera nevarume avo. Pachaita bopoto rakadini rakakura. Zvikanzi ndakuenda ndobva ati ndakukukandira mapipi ndomusara kandirwa moto iwoyo ndobva enda mabhakura Afrika yedu. Ndakamuka mangwanani ndikabva ndanokwira bhazi racho vasairira ndikaburukira paKeldon apo ndikaenda kumba ndikati mudzidzisi pavazotanga kuti vaakudii manje vaakudai varume vaya vakadii varume vaya vakadii vakatorawo futi vamwana vemudzidzisi vakaenda navo. Saka izvozvo hazvitishamisi. Chandinokumbira kwamuri vapostori vaJesu musangano vapostori vaAfrica, kune maWhatsApp, kune maFacebook, ivo vakakujogodedzai mipindurai nerudo nekuti mutemwa wari PARAMOUNT Africa yedu. Kana ukarohwa nemari kwatoswe tende ukarohwa nengwani ukatorwa nguo yekunze mupe nemuka izvozvo ndozvo zvaita kuti Seraphim ramudzidzisi PARAMOUNT Africa rirambe rinesu nokuti izvi mweya mutsvene ukazoona kare kare kuti zvichadii tinokunda chete. Africa yedu, Africa yedu. Vechechi ino vange vakabata zvitsvimbo. Africa yedu, iyeyu PARAMOUNT VAAPOSTORA ndiye akanzi naprofiti Bheni wenyika yeEngland, muchamuona akapupurirwa zvine zvake naprofiti Gareth wenyika dzeEthiopia, akapupurirwa naprofiti Nepe wenyika dzeArmenia. Ndiye PARAMOUNT VAAPOSTORA akataura achiti chechi rino muno muZimbabwe kana nakura richasvika 3 million muno muZimbabwe. Africa yedu. Isa hatina zvedu asi takadzidziswa naParamount VAAPOSTORA. Yeye PARAMOUnt VAAPOSTORA 600 BC mukati menyika yevaKorodhia inonzi Mesopotamia. Pakanga Esdras akanga achizvinyima zvekudya nevana vaIsraeri vachifungira kuenda kunyika yeIjipita, kuKenani kwavakanga vatapiwa. Pakanga pari pakati penzizi huru dzeEufrites neTigrisi mukati megungwa reUri. Iyo nyika iyoyo yava kunzi Iraki nhasi. Vana vaIsraeri vakaturika ngoma dzavo pamikona chando vakazvinyima zvekudya vakatarira Jerusarema. Africa yedu. Asi Esdras akaona chishamiso, akaona murume uyo munhu mutema akanga achibhururuka pakati penzizi huru kumusoro kuNile, Blue Nile. Akatarira akaona murume uyo achibhururuka achiuya kuAfrica. Ndiye akaonekwa kwapera 2532 mukati menyika yeZimbabwe. Ndiye PARAMOUnt VAAPOSTORA. Ndiye akanzi naishe kumbira kwandiri ndikupendudzire nhaka yako, undikumbire masomo avo ipapo tipe zvako kusvika kumigombo yenyika.